chova chishamiso vanhu vovhunduka vachiona Mnangagwa aiwa vachisangana napresident of Russia aiwa Putin vachiona mapictures avo vari vese vanhu voti aiwa zvazoendawo manje kuti Mnangagwa anosangana nethe most dangerous president aiwa pasi rose. Sarambira mashoko abuda kusokunyuka kwaitiwa aiwa Mnangagwa notibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon notichipinda pahendo Mnangagwa is the president of Zimbabwe. Wanyora chiti, I arrived today in St. Petersburg for the 27th SPIEF. Yet the honor of discussing Zimbabwe-Russia economic and diplomatic ties with the President Putin. Together, we aim for mutual growth and cooperation. Tinoenda zvepa page rezim social media. Wanyora vachiti President Mnangagwa met with the Russian President Putin before the St. Petersburg International Economic Forum. He arrived in Russia after participating in the South Korea Africa Summit in South Korea. The discussions between Mnangagwa and Putin aimed to bolster the ties between their nations. Domashwa nobuda aiwa achioneka kuti Mnangagwa ansangana na Putin akuti anodiscussa aiwa the issues to do with the nations for economic development. Aiwa chimotidze mafunguro enyu munokudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mukomeni section medu, so subscribe, kulike, unotira on the bell icon.